Tsika dzedu dzinombodiwa, tsika yerudzi rwako haichinji nekuti kana ukatoita chii uramba uri patsika yerudzi rwako. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti kana vanhu tikakutongai toda kunzwisisana, munhu anokodzera kubvunza wachipindura. But pane paunooneka kuti kubvunza kwekuita kwakushandi iwe unenge uine mhosva. Vanoba vakawanda asi anobata achimba musiwo ndiye anondobata. Vanopomba vakawanda anobatwa achipomba musiwo ndimhombe. Ndozvimwe zvaunofanira kuziva. Kuya tine matambudziko atiri kusangana nayo munyika, mafambiro anoita nyika dziri mudzimba dziite shoma. Pamunoita kuzvikudza kumwe kwacho kuri kunyanya. Hakuna munhu asina ari pamberi pake pamusoro penyika. Saka munhu wedu unofanira kuziva kuti uno munhu ari pamberi pako pakugara mambo. Mutemo hausi kwemuhomwe kana dai ukagara kumba kwako kuti ndinoziva zitereki ndakanyanya. Unogona kuita diploma kana kuti degree, but usina chaunoziva pakurara. Kugara chaiko kushiyana mazwi chaino umwe munhu kupindurana chaiko chaiko totoona kuti kupindurana munhu haana chaanoziva. Ndizvo zvamunofanira kuziva izvo. Munofanira kuzviziva kuti mazwi atitaura anogumbura mapi yako here, anomufadza here. Kune nyaya yekuti umwe unoga kupindura wokurumidza kuziva kuti zvataura zvakanaka zvakaipinda pakati. Kwaya dzimwe nyaya dzamunoisa kunoku dzinenge dzakanaka kuti muri kuenda kwamambo dzakanaka, but imwe nyaya ndeyekuti tanga wazvibvunza kuti panext womambotadza kuwadzana here muri vaviri kuona makuye kuno kwamambo kwaano mutemo wako. Ndizvo zvamunofanira kuziva izvozvo. Ende imwe nyaya ndeyekuti masabhuku anofanira kuva vanhu vakafunda pakurarama kwevanhu pakurarama. Kuti education ikuenda kuchikoro nditedza kufunda kuziva kuti pavanhu chii chinoitika pakurarama. Kuno munhu anotonga vanhu negaraji panzvimbo nemaprevious. Zvakafanira kuti nhasi muri kunzi kubvudza here kupuhwa 3 million kubva kwapresident, but nawo munoona mumwe munhu achitonyimwa inyaya yekuti anenge akungozvondiwa chete, but chinhu hachisi kubva mako chiri kunzi napresident ngachiende pano mumwe nomumwe. Zveshe munofanira kuzvitarisa izvozvo. Kuye mumwe munhu wamunogadza pautungamiri munongomugadza but asina rudo rwokuda vanhu. Munhu anofanira kuva norudo, rudo chaiko. Ini ndikaizva ndiri mambo kuno vakadzi vangu havasi mambo, ndamai mambo chete, ngavazive kuti vanopera pakugamuchira vanhu chete. Nyaya dzangu dzandotonga dzomudare ndedzangu kuti ndiri mambo. Ndozvo zvamunofanira kuziva. Kana uri sabhuku kuti adzimai nyaya yakati yandinetsa vaimutibatsire, pauritaura adzimai vako vanosaida vanomataurira avanoita. Ende ukaona munhu tikange tatongana munhu atanga kubvunza regai ndiende kubvunza kuti ukataura kuno murume wekuti ndaita dambudziko rokuti mari akakuti andozokupindura mangwana aziva kuti kwakutanga kwatenda kumamadhasi kutanga abvunza kumukadzi zvinoita kuti tivape. Pane imwe nyaya isingadi mukadzi inoda kuona kuti nomagara ati tanongefana kuti ndimubatsire zviri zviri panyika izvo. Saka hunhu muridzi wako munofanira kuzviziva izvozvo. Kuya nyaya yeupumbu iri kuwanda chaizvo. Imi vakadzi dai varume chaivo muri kuwanzawo futi. Ukaona murume wako kana akasasenza unobatsirana kuti ngatingoita izvi zvinoita kuti tirarame, kwete kuti bhuwa mushoro kuti adabuda mubano kuti hamuna chirimo. Wakambomudirei? Hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika denga nenyika akasika munhu akafanana naiye. Isi tese takasikwa takafanana naMwari nokuda kuti turi rudzi rwake. Saka tofanira kuti tiite zvakanaka. Kana watonga apa kana unoswere chomunhu bhadhara, mudare munotendera kuti unogona kuita gore rese uchibhadhara, ndokunge uchiteera tsika dzinodiwa. Kana usina kuita zvinodiwa tese hazvikonzi. Ndozvo zvamunofanira kuziva izvozvo.
unhu muridzi wako. Zvakafanana kuti unoona munhu aripinda mudare mune musoro uri nyandari udakaedza kutaura kuti kudii. Paunofamba paunogara nevamwe unofanira kuoneka kuti wakagadzirwa kuti munhu chaiye pamusoro penyika. Saka tofanira kuzviziva izvo. Toera dzimwe nyaya dzakuri kuita dzokunangana uroi. Sure. Ukaverenga Bhaibheri rinotaura kuti edzai mweya yese pakereke, haisi yese mweya inobva kunani? Kuna Mwari. Zvimwe zvacho zvinokupai kuti munange kuti munhu muroi asiri muroi. Zvimwe zvacho munhu anenge ari muroi arichi zviri zvochokwadi. But vaprofita vanongoti akangozhamura chachiprofita kuti andadziona tsananguro chachi. Dzimwe dzinokupinzai matambudziko. Anoroya chaiye anenge aripo. Muchimusiya regani kutaura anokumutsa usiku achitora fesi yomwe munhu achipfeka. Zvinoitika izvozvo. Obva anzi ndiye muroi. But achipfeka fesi izvo zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo. Kwe mwenye muri kuti varoi. Kuna zvirwere mazuva ano pamusoro penyika. BP chirongwa, AIDS chirongwa, zvese corona chirongwa zviri panyika izvozvo. Tisati tingatsa zvimwe zvacho imbotange muona kuti musoro uyu hausi kukakata zvakawanda pamwe maano chigwere musoro. Unofanira kutetswa zvese. Kwete kungonanga kuti vanhu varoi. Tofanira kutarisa izvozvo. Pano rufu rusingafadze Mwari. Asi hakuna rufu rusingafadze Mwari kuti pakupedzisira anongoti mweya wamanikidzwa regaiti svike panguva yekuzorora. Yakava yega shuga inoti ikapera kuti handi yekunotenga kumadziva kana kuti kupindura kushopu. Hakuna munhu akabika inonzi bika mukabika ijai. Hakuna story yomweya munhu akaenda aita sei? Aenda. Inozonge yahistory chete. 2 days singazisadza mangwana acho arikumwa chikamura chisadzi kana anga achitambwa achitwa nyaradzo yoguva. Unoona musiwo ngoma ichita sei? Ichirohwa. Zvinenge zvatodarika. Saka muridzi watofanira kuzvichengeta. Asi musaite zvakaipa. Mutemo wechirungu unoti hakuna varoi. Zvimwe zvamunofanira kuziva. But mutemo wedu wechivanhu isu traditional act inotaura kuti kune varoi. Ndosaka muchiona ichidzoka kutsika dzerudzi rwechitema. Munofanira kuzivisa izvozvo. Right, next mpenya dzinopinda naso taura zvakawandika. Inini ndauya nenhau yangu yandakwirira anonzi Nyamoto. Inini ndinogara kuMagazi, iye anogara kwaShuru. Saka Nyamoto uyu akauya pamba pangu achisvika kutaura nawe kuti baba wake wahwarira kufa. Vakasiya vamutaurira kuti kana inini ndafa ukange wazogara unofanirwa kuzoenda kupa pamushowani umutaurire kuti pano pamba panapa pano mwana wangu anonzi Beauty. Nguva yakazvarwa Beauty inini ndaipomba nomukadzi wake. Saka mushuwa iyeyo mwana ndowangu. Ndo mazwi akauya naye pamba pangu. Saka uri mombe. Pindura. Mwana womunina ndi mukoma. Mukoma. Akashaya. Saka uyu yakusungo akaenda kubaba wavo achiti ini baba wangu wakakufa. Vakati kuzoenda mushama mushowani unotaura kuti mwana anonzi Beauty, mwana wangu yanzadzi yangu. Saka akaenda mushama wavo achinda hanzadzi yangu. Hanzadzi yake ndouyu. Aiwa. Hanzadzi yangu. Iyeyo Nyamoto ndiye ari kuti mwana wangu inini anonzi Beauty yanzadzi yake. Ari kuBeauty wati? Mino ari pamurewa. Wewe semaziviro yako? Inini handina zvandinongoziva naizvo. Vakadzi vako vari? Vakapfa. Saka Samueri rakamuti uya kudai kuti hanzadzi yako zvipa mutemo, asi wouya nehama dzako, wouya nehama yamai vaBeauty. Nokuti kana kuti chokwadi kuti amai vakaenda choupombwe nababa wako avatadzokudza hama yavo kuti ndakaita amai vakadzi vako iri kupa amai vakadzi vako ikoko kwachihuruku dziriko. Vanonzi Nyamoto ndiye ano mwana akauya kutaura kuti baba wangu imhongwe muno musha muno ikazvara mwana pamukadzi wako iwewe. Pamukadzi wangu ini ndakaona chikomba kandi ndosaka ndauya uku. ari kupi munhu here pachiuri akasungwa here? Yakasungwa here. Saka chamutadza kuya chii?
ndisikuziva tomumirira ngaiwe panext court anochi akatotongwa kudai kwasabuka akati kumashuwa papavanikuta taura tuzo unaotoa nezvaakaenda kesi mapeseji ekunze aratiwa kusaidota kwa mambo alinene nezvisafundira mambo makuu hatitedze anonzi kamuronize bonde kamuronize bonde dai mana makumi dzapataika ndo nyaya dzavaifanira kunge kana ine vanhu nyaya dzakafanira dai tatuma motikari yaitenda kuzvijora munhu iwowe nemukuva taisa motikari dhiziri motikari yaenda batetina hatichatoiita manje akasunga kesi ndiani zogera unosunga futi saka namusi wamupe next court